Ndinokukwazisai kwamuri mose hama wadikani, ganditorero nomukana wekutenda Mwari vatitendera kuti tigoverane mashoko anoita kuti zita ravo rikudzwewo, tishandisewo Bhaibheri shoko ravo, uye ari mashoko okurudziro kune ane nzeve dzekunzwa zvinodawo Mwari, kune angadawo kutandadzwa naiwo mashoko. Mwari arumbidzwe pakuverengwa kweshoko rake. Dambotsanangura pamusoro petsamba yakanyorwa kuna 2 Timotio pa 3 kurasika kwemazuva ekupedzisira. Kunenge kune vanenge vaine mabhaibheri tokurudzirawo muchivhurawo muchirawa nokuti kurawa kunoita kuti tinzwisisewo tese imimiwo nesuwo. So bhuku yedu kuna Timotio 2 2 Timotio 3 pane musoro weshoko uripo, kurasika kwemazuva ekupedzisira. Ndokunyorwa kwakaita tsamba kubhuku yekuna Timotio. Ndicharawa kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi 5. Totendawo Mwari nemashoko atee taverenga ipapo, totaurawo zvishomawo zvandonzwisawo pairi tsamba kune vanotenda moitiwo zvakanaka. Pavhesi 1, zvinoziwe chinhu ichi, kuti namazuva ekupedzisira nguva dzekutambudzika dzichasvika, nokuti vanhu vachava vanozvida, vanoda mari, vanozvirumbidza, vanozvikudza, vanotuka, vasingateereri vabereki, vasingaongi, vasati vari vatsvene, vasino rudo chairwo, vasingadi kuyanana, vanochera vamwe, vasingazvidzori, vane hasha, vasingade zvinhu zvakanaka, vanonyengera, vasingarangariri, vanoita manyawi, wanoda zvinofadza zvenyika kupfuura Mwari, vanomufananidzo bedzi wokunamata Mwari, asi vakarasa simba rako. Ndokunyorwa kwaita bhuku 2 Timotio pa 3 kurasika kwemazuva ekupedzisira. Havasi vese vanotenda mushoko raMwari, havasi vose vanozvinzwisisa, asi sandatsanangura zvatarawa patsamba iyi, zvakanga zviriko, vakaoma musoro vakanga varipo kunyange panguva yaNoa chiwaka areka variko, aitoti aiwa, uyu ari kupenga uyu, kuparadzwa kana kuchiuya kana kuti kuguma kuchiuya, vazhinji havazvinzwisise. Vanhu tine mafungiro atinoita kana kuti tine zvatinoda isusu zvisingade Mwari, asi zvatinoda ndo zvatinoisa pamberi kudarika zvinoda Mwari. Hameno kana kunyatsonzwisisa, nokuti inini pandiri ndokwanisa kutofunga kuti no, ndichazoti ndonamata, rega ndimboti farei farei, ndichazoti ndonamata, rega ndimboti ibe ibe, ndogona kuzvifunga pandiri panapa, asi handizive kuti mangwana ndichamuka ndiripo here, handizive kuti ndichaswera ndiripo here, handizive kuti zuva rinodoka ndiripo here. Inguva yakanaka yekukurukura tichigoverana mashoko aya. Zvino bhuku yangu kana yataura kuti kurasika kwemazuva ekupedzisira, chokutanga kurawa kwese kwataita apa, ndanzwisisa chimwe chete. Unoona secret yelife. Tarisisa pane zvose zvaunoita. Usafolowe vanhu vanoita zvakaipa. Usafolowe vanhu vanoparadza nzira dzoumwari. Unoziva pane mamwe mafriends ekuti ukamainvita mulife mako ka, unogona kuzviparadzira life yako, kana kungotedzera kuti aiwa, uyu aborwa nzeve uyu, rega ndiborwewo. Handamboti pane chakaipa, ndiri ngotaura ini, asi ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe. Kana kuti ano uyu anofamba nenzira dzakati, rega nditeedze nzira dzakati. Musateedze nzira dzemafambiro evamwe, tsvagai nzira yechokwadi yekunamata Mwari. Ndinokupai mashoko ekuti Mwari arumbidzwe, kwete kuti murumbidzei. Ngaarumbidzwe iye Mwari pamashoko ose atodai kutaura. Nemiwo hama munotenda, ndinokuongai, ndinoonga Mwari vakakutenderai nemiwo kuti tive pamwe tichikurukura mashoko eumambo, izvo zvichibatsirawo vanotenda. Nokuti inzwai, nemazuva ekupedzisira nguva dzekutambudzika hanzi dzichasvika. Ndo kunyorwa kwazvakaita, variko vari kutambura nenguva dzekupedzisira. Vanhu vachange vanozvikudza, vanoda mari. Nhau dzacho zvimwe zvacho unongoonawo mega uso kuti azveshuwa ndiko kwatiri kuenda, kana ndiko kana kuti tatooma zviri. Ndinoshamiswa kwazvo. Nevanoromba. Da kuti Mwari wakuitire zvakanaka imi hama muri mukati merinori group. Ticharamba tichikurukura zvemashoko iwaya engotiwo Mwari akudzwe. Kana Mwari achinge akudzwa, aiwa, zvese zvakanaka. Wai ndichikudzai mashoko aya? Handizive zuva rangu rekufa. Ziwa chaunoraramira kana uri panyika. Unoraramireiko panyika? Unoraramira aniko panyika? Nhai hama, chiiko chandingaite inini panyika panapa? Mwari akasazviziva ari akandisika, chinoonekwa nemaziso angu. Mwari akasaziva kuti nhasi ndaona abcd, chiiko kana chinobatwa nemaoko angu ndichizviti ndakangwara, kana chinotaurwawo nemuromo wangu, Mwari akasazviziva. Wangu bhuku inoti hakuna munhu asingatadzi, asi anotadza nebhoni haangaregererwi. Zviri nani kutsvaga mashoko ose anotati Mwari akudzwe, tomaunganidza, torumbidza Mwari tiri pamwe chete, nekuti hazvina zvazvinobatsira kufamba nekurangarira kwedu tisingatungamidzewo Mwari, nokuti Mwari achaona pandafamba, Mwari achaona zvandabata, Mwari achaona zvandaona, Mwari achaona zvose zvandaita. Hapana chakavanzika kwaari. Vane nhamo vanoswera kuterana nevanofamba nenzira dzakaipa. Umwe munhu achinzwa zveevhangeri, zvaumana, ngatinamatei seJesu vachauya, aiwa, dzinobva dzataunga nyambo, haazvinzwisisa. Anoti, aiwa, kupiko, ndezvekupenga izvo, ngatifa. Hanzi, hanzi wamwe anoti, hanzi ngatifarei panyika panapa, kudenga hakuna izvozvo. Wakambokuendere kudenga kaunoti hakuna izvozvo? Mwari wariko, kudenga kuriko. Mwari variko, vanotungamira vanowada. Mwari variko, vanorwira, vanonzwa minyengetero yevanhu vose vari pano panyika, vanoita kuda kwavo. Ane nhamo anoramba zvokudzoka kwomwanakomana womunhu. Ane nhamo anoramba ivhangeri, shoko raMwari. Ane nhamo anopikisana neshoko raMwari, nekuti hongu, miti ingakure, uswa hungakure, hungaome, asi shoko raMwari rinogara nekusingapere. Ndosaka tichigara tichiritaura, tichipanana iwe neni. Ucharwirwa nani kana Mwari wacho amuramba? Kurarama inyasha. Kufema kwauri kutongoita, usofanira kungotendawo Mwari kuti ano nditongoriwo mupenyu, ndiri kurarama. Wai hauzive kuti rini pauri kufa, hausitomboziva kuti upenyu hwacho kwauri kuenda, kana kuti uchawigwa nani pauchafa, kana kuti uchafa rini, hapana ari kumbozviziva. Kumashure ndakataura ndikati tine makore atakazvitarira umwe nemwe andovuka kuti maybe ndikasvika kuma 90 kana kuma 100 years ndichirarama, but sometimes 30 haudarike, 20 haudarike. Gara warima nzira yako, gara wanamata Mwari wako nguva ichiripo. Usazotsvaga Mwari warasika, usazotsvaga Mwari wapa nguva yakaoma, usazotsvaga Mwari oti arega ndichitsvaga Mwari nekuti wasangana nedambudziko. Mwari ngaangogara uchingomutsvaga nguva dzese so, uchingomutsvaga nguva dzose so. Bvuma kuti Mwari, ndinokundikana. Bvuma maweakness ako. Kana uri mbavha, zuva uri mbavha. Kana uri fambi, uri fambi. Chingobvumawo maweakness ako, ngoziva, right, maweakness angu aya ndoanonditadzisa kumira pana Mwari. Kana ungobvuma maweakness ako iwaya, ah, takutonamata Mwari. Nokuti inzwai bhuku yatara kati kurasika kwemazuva ekupedzisira. Kunyange munhu achifamba nenzira dzake zvinoingwa naMwari, haanei nazvo, haafunge zvakawanda, anongoti zvakanaka. Chikonzero maari arototaiwa zvakanaka, zvakaringana. Asi Mwari ari kumbotiwo kudini? Hapana chinorwadza sokutsamwirwa naMwari. Kana Mwari achinge atsamwa, uchinge watsamirwa naMwari, watadza kumuteerera, ati nezvako handichada. Taki matata. Namatai Mwari. Vanhu vazhinji vanotevera zvinotsautsa. Ndinoti kune vose vane nzeve dzekunzwa panoshumirwa shoko raMwari, kunyange nani nani vashumiri vakawanda panyika panapa, pasi panapa, torai shoko raMwari, chengetai zvakanaka zvose, ngazvigare mupfungwa dzenyu, tungamidzai zvose zvakanaka, torai zvese zvakanaka muchengete, nekuti hazvina ka zvazvinobatsira kunyange tikaramba, kunyange tikati hakupiko, ndezvekupenga. Nhai vanhu wee, muchange muri papi nezuva rekudzoka kwomwanakomana wemunhu? Munotenda here mushoko raMwari? Hanzi kurasika kwemazuva ekupedzisira. Nguva dzekutambudzika dzichasvika, vanhu vachange vava vanozvikudza. Zvinobatsirei kunyange ndikazvikudza? Handisi Mwari ini. Zvinobatsirei kunyange ukazvikudza? Unozvikudza neiko? Zvose zvakanyorwa apa ngatizvinzvenge vatendi. Kuzvikudza namanyawi ngazvibve matiri. Vazhinji havaverengere shoko raMwari kuti vaudze vanhu chokwadi, asi vanoverengera shoko raMwari nharo kuti vaitisane nharo. Aiwa, nhau haisi yekuitisana nharo ba, hapana, haisi nhau, haisi yenharo, haisi yenharo kana nhau yekuti aiwa uyu ataura apa apotsa apa. Aiwa, vanhu ngavaudzwe chokwadi. Hama dzangu, kunemi mose makateerera, ndichaita zuva randichakuudzai kana Mwari wanditenderawo. Hapana chakaipa chandisabvira ndaita, asi ndakaponeswa nenyasha. Pfurikidzawo newe wakaponeswa nenyasha. Dai kuti uvhure nzeve dzako dzomwoyo.